kumbe anonzi Sunday Chuma. Sunday Chuma. Tereza ndichataura pano. Ndinonzi Sunday Chuma. Zora mashwangu. Ndinonzi Sunday Chuma. Amusingi Sunday Chuma ere? Ndini? Kwa muzungu andora. Ndinonzi Sunday Chuma. Ndinonzi Sunday Chuma. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamudara mambongezi. Ndakamhangara Joseph Dumba. Ndakamhangara Joseph Dumba. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chose. Ndataura magwano usungwa nemhosva. Ndataura magwano usungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari andinzwe. Nzimiko ndinzwa. Inzwiko ndinzwa. Ndadzorai bhuku ipai Joseph Dumba. Ndinonzi Joseph Dumba. Ndauya mudarira mambongezi. Ndidaira zvendikumhangana naSunday Chuma. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura magwano usungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimiko ndinzwa. Right. Mukadzi wacho ndiwe mukadzi wacho ari pakati penyu ndiwe mukadzi wacho. Ari kupedza simtora zvokuti simzoroona kuti kwava ndiyeya maingeini unonzi ana amai ani ndonzi leniyanzo zokorera nduta ndonzi leniyanzo auya mudarira mambongezi zopupura nyari pakati paSunday naJoseph. Chataura chokwadi changu chese. Ndataura magwano batwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimiko ndinzwa. Mati muri chii mukadzi wani waJoseph? Garai benchi. Koya. Ibvai mese garai kubenchi. Munogara kubenchi munotaura zvamunofunga nezvamunoona nezvamunoziva asi muri kubenchi hamugari pakuve nokuti hamuna kusungwa. Right. Sunday. Yere Joseph wakuda kutaura naye pamberi pamambo. Vasiye vagare pabhenji apo. Siye vagare pabhenji ari uya. Ngati ndiyere Joseph wakuda kutaura naye pamusoro pamberi pamambo. Ndiye Joseph wacho. Right. Taurira mambo nedare naye Joseph padare tichinzwa nyaya yawe wamudedzera pamberi pamambo. Joseph Dumba aitora mudzimai wangu vachidanana. Zvikabaita zvakanetsa mudzimai wangu akandiudza chitumbiro rege kuti ndaidanana naJoseph Dumba. Ndo ndakazotaudzana naye ndiri kuonondorera mukadzi ndichibva ndazouya kuno. Ndiye mukadzi wako here ari panapo aitorwa wacho. Ndiye. Right. Iyo mbaume Ngatiudze mukadzi wacho. Ndikutaurira baba muri kuzinzwa. Ichokwadi here. Ichokwadi. Kangani kamungayeuke. Akawanda. No, kama. Kawani zvaita sei? Kana pari paukama wenyu. Angubata nemwoyo chino wakada Dumba. Ukuzvinzwa zvokutaurwa nemurume uyu nemudzimai wake. Zvakaitika here? Hazvina kuitika sekudaro mama. Ndati zvakaitika here? Hazvina kuitika. Taura tidzi. Zvakaitika ndezvekudai mama wangu. Tiri kubasa kwabveshe kwatinoshanda umu. Mbeya ava ndisekuru vangu vanhu mbeya vangu. Saka pakaita pokuti apa pakabvashaya mwana wavo mukomana namatateri. Saka sekuru tatoona kubasa ikoko kwagweshe kuti kwanodzokera kumba vaifambira nyaya yemwana ndokunotuma mbuya kuti imi chindai kwagweshe
munotarisa kuti mwana wavo zvisina kumuona angavaita sei pamwe atsakatika zvinhu zvemakorokose. Saka mbuya ndo pavakauya kwaGwesha. Vauya kwaGwesha kuko inotoma doro, mbuya agara zvinomwira doro. Munin'ina wavo anomwa doro. Saka muzukuru wangu anga ari paLovik ndiye anga ahora nabhuru vangu Mavaso naVinod. Takataka kumwa doro ipapo. Ndina inini naVinod naLovik nemunin'ina wambuya ava nemurume wambuya ava naivo namamavaso ava ndo vanga vari mashamwari angu andashanda navo kubasa. Vakati nemurume wambuya ava kurema. Munin'ina, murume womunin'ina wambuya ava. Anova murume wasekani. Saka zvakaitika ndezvokuti chakamadoro svika late ndobva varavhanga. Saka vamwe vangu patai madoro handakona zvakafamba sei. Ndobva vadzokera kubasa. Vadzokera kubasa kudaro inini nambuya nemwana wavo anova tatenda mukuru. Takabva tasvibigwa tiriko. Ndobva tatenda kuti baba presi tatenda ndashanda naye. Zvikanzi hande tinodi tinorara kumba. Pandakaenda kunorara kumba ndakaona mbuya yangu aita tinorara ndakaona ava mbuya vakarara imomo vane vana vavo nemwana wemunin'ina wavo. Saka ine ndobva ndakutora jira ndobva ndarara natatenda. Ivo mbuya ndobva warara uku nevamwe vanhu. Saka mashamwari angu manje aona inini ndisvika kubasa makuseni ndina tatenda. Ndokunoudza sekuru ava kuti jo vakarara nemudzimai wako madeko. Saka sekuru ava vakabva vandibvunza ndikati sekuru ini zvona handambozviita. Svika ndinobva wazvitsvagwa nevanhu. Asi wemira zvitsvagwa nani neni ndikati sekuru handambozviita. Zvakaitika gore rapera muna Julai. Ndobva chagara gore rino manje muna Juni. Mbuya vangu vakazvitakura mane pamberi pemwana uyu. Hamina zvakaitika ndozvotaurwa nasekuru kuti zvakaitika ndizvo zvakaitika kumba kwavo. Mbuya ndobva vazotwa ndakarara nababa presi vachiva inini. Handisivi zvakaitika kuti chii chakazoita kumbuya vazotaura izvo handisivi. Pane nyaya here yekuti maakufungira kuti mwana haasi wenyu sekuru? Haini ndoita zikafungidzireka nokuti nyaya iyi ndochiitanga handina kuitanga kuiziva nhasi. Pakaita uyu anga ane foni mudzimai wangu. Uyu ndokumbokanda meseji ichi gaonekwa ini kwandiri haina kusvika. Ndakangoiwa nemakuhwa ndobva ndaisiya. Mudzimai wangu ndokubva ati ini ndakutengesa foni. Saka ndakutengesa foni ndikati ko unoitengeserei? Nokuda here kwemeseji. Ipapa anga asati ari pamwiri. Nokuda kwechi kwemeseji. Ko unongosiya ndo yandoona mameseji acho ndopandinozofonderani kana ndikabuda ndichiibasa. Yakati aiwa ndikagona next door newe murume wangu ndobva atengesa foni. Ndobva ndatora line ndogurisa ndobva ndaita 2 days ndiri ndobva ndazoenda anga nechibhawabhawa chazvo mandezi azvoda ndobva ndasvika ndokutenga supu ndokutanga kumwa. Iye akatotengawo supu akaenda akasumuka achienda kupi achinofona ukuku bhizingi rake uku achinda achinofona. Nyaya ndoda kuti ndisingatambise nguva yedare ndeyekuti ndirikunzwa mune muchimwaimwa mukadzi achimwa neuko iwe neuko mukadzi wangu hamundo uya kutaura kuti ipapo ndokuzana kwavachitova aitomwa chinzwa kandikutauridzeka uri mukuwasha here mumusha mavo mune vana vangani nemukadzi? Namukadzi ndine uyu ndochi6. Ndochi6. Saka mudzimai wako unotozikanwa mumusha mavo ndizvo? Kona iwe ndiwe dumba uri kunzwa here maya vachitaura kuti makarara mese? Vabvudzi babangu wairara navo uri chipoko babangu? Ini zvakazoipa ndikura takatadza kupona. Zvatakaita takatumba Gwesha. Takabva ati nyika anotsvaga mwana wangu. Tabva ipapo tikanorara tese pasina vanhu. Takazodzoka. Mairara mese magara muchidanana here? Ndokuti vanhu havangotanga nekurara vese, vanotanga kurara vese sei vasina kudanana? Taidanana vaitozida vatorifambira. Asi kwaGwesha ndikwatakati tese. Kuimairana nemuzukuru sei? Sachiti mhiko dzangu kufamba. Ndobva marara kangani? Saka ndo pakabva paita mimba yemwana? Mimba asi yake. Mimba ndeyababa vekwangu.
muri kuinzwa here vadaro nyaya iyi Joseph wakanyengana nambuya here kuti mbuya ndokudai hayi mbuya shukuru ndokudai wakongoita vaki chete rekuzongonotanga nekunorara nawo nekunorara nawo chete aiwa hazvidi kuti zvitaurwe naiwo kazvoda kutaurwa neiwe zvoda kutaurwa neiwe what happened unoona mambo kana zvakadai pamafungiro angu handisi kuti kutaura kana zvakadai kana ivo vari kutaura kuti vakarara nei chero ndikati handina ivo vangakwanisa kubudisa umboo kuti ndakamira sei kuti vazoziva kuti ndakarara nei nevari kuti chikangorara tese kama saka ndikangona kuti handina vachingoti ndakarara nguva yenyu ikakuperera inyai kashoma kuti mukadzi ati ndakararwa asina uraro uya mudare mamambo so vachitaurira ezvino nyaya yacho kutaura panapa 2 seconds inenge yakuamerica manje manje munhu achitaura kuti ndakarara newe iwe usina kurara naye saka chinhu chinoitisa kuti dare ribatsire vanhu paukama hwenyu handiti panoda kutaurwa chokwadi handiti ndimbuya ava ndakangotadza kuzvibata chokwadi zvikaitika zvavari kutaura mbuya handiti but hatina patakambodanana nambuya ndakangoti ndavawanikidza naivowo vakati tawanikidza nokuti kana vachiti vakarara newe vachitotaura kuti hazvichidai mhepo vabangai mhepo shuwa dzavabata saka chandiri kuda ndechekuti kuti titonge dare rinofamba rinoda kutaurwa chokwadi nevaridzi varo avo vataurawo imi makazviziva sei kuti uyarara nemudzimai wenyu ndakatozviziva kudhara nekuti inzwaiwo shamari iwewe pindura zvatei chikubvunza mudzimai wangu pakupona kwake achibva ataura ndopaakati chii taurira akadai ndopaakataura kuti aiwa ini ndaivatana najo vairara najo havaizoti tairara kuita ngo vakarara kavirika takarara najo handiti handiri kuvanza kuti kahwani ndo mataurira avazibati saka uri kuti chiiwe nenhau yomuzukuru wako wataura wega kuti muzukuru wangu ndiwirirani nazvo ndezvipi izvozvo wakatoita izvo saka uri kuti chii ndozvandiri kubvunza anowirirana nazvo ndiani kufunga kwako angati mukadzi wake ngaararwa nomwe munhu ndiani tatiwo saka uri kuti chiiwe muzukuru wako uyo mudzimai wako saka zvawavinga kudaro uri kuti chii nyaya yako tainzwa mamiriro yakaita hangaarike pane zvaakaita kuripa ngaripe kataura katinzwa kuripa handiti muzukuru wako kana muzukuru uchimbomusiya mbuya vachiningirira bota richiita shoma zvichida vanopinda vazukuru avo pavasekerera taura kuti muzukuru pameso pamambo ndikuchema zvakati kwauri nemhosva yawakaita muzukuru wako handiri kuchema nazvo mambo ndakandikanganisira kana mwana kuti ndichigutsikana nokuti papo pavaiita zvinhu zvizvindo pakabva pabuda dunduru ndikamboti dunduru ngaribvizwe waitoda kuti ribvizwe saka inini pane nyaya mbiri dzekuti mukadzi akatorwa ndozvautaura pane nyaya yekuberekwa kwemunhu mwana wawoda kuti iwewe mai ndo vanoziva kuti mimba ndeyani saka kana zvadaroka tokupa mukana wekutanga waenda kudna test toona kuti titonge nyaya dzine umpowo uyo ari kuramba kuti handina kurara nambuya haimba mataura ndopana kana imimi paidiwa mugadhini makapfeka bhutsu pai pakanaka asiwo kandiudza nhema asina kutedza iwe mai ndo unoziva mwana wendivana ndomurume wako ndobva vataura ndobva ataura ndobva ndati auraiti ozvomakaita zvinofarawo nazvo here
ndobvauya kudare. Ndopandiri kuti inini usatore nyaya yemwana uyo kuiisa apa paisingapinde. Kana iwe wafunga kuti mwana hasi wako, unoenda kuma DNA test nemwana handiti wotsvaga iwewe kuti ndiri kuona kuti mwana uyo azobuda asiri wangu handiti uyu wakuti ndiye abanga ndiwanenge uchiti muridzi womwana anofanira kuzoendawo kuti kuma DNA nemwana wachona mese mwana oonekwa kuti ndewangu handiti. But nhasi right toda kuti tidzokere panyaya yekuti muzukuru apinda mumba mako iwe sasekuru vake ndopatiri. Tatobva kwese ikoko tataura kuti hazvina kunaka kana akatora mukadzi wako. Nyaya iripo urikuinzwa here ndeyekuti muzukuru ndiri kuda zvakati nemhosva yawakaita ndozvandiri kutaura. Taurira dare kuti unoda kuti muzukuru aitei. Handira kuti aripi. Kuipa chii? Anondipa 800. Arikupa 800. Uri kuzvinzwa here muzukuru? Sekuru wada 800. Uri kuzvinzwa here zvekutaura nasekuru? Ndozviri pamwoyo pavo sasekuru vako. Isusu sedare tinowedzera hwai pamusoro. Vanzi namambo pa 800 iyo towedzera hwai pamusoro. Anobvira kure 900. Handiti. Zvinouya rini? Taura. Asi gurupo cho anu ndakatadza kuti shumbe vandu vanayo. Chema nawo sekuru wako taura. Sekuru. Abo ndio chema nani kwa kupinda wani kungeze kwa kupinda mbazo. Hapana kuchema nawo. Muzukuru wenyu sekuru. I'm sorry. Imiyarara Mai. Alikuwa kunizwa yake. Andadziana. Ya Joseph. Muda kuudza kuti chii? Sekuru akatsamwa. Ende kunyangwe ndiri inini handizvida muchichi kuti zvakanaka. Saka ndanga ndiri kuda pakutaura pakuti mwana wakadini tikwanise kutsvaga zvekuona sekuru. Wauda kupindira ipapo. Pindirai. Isu hatisi tinokupai mwaka ndosaka tabvunza. Tinozongoramba chete kana mabuda munguva dzedu. Saka ipapo vakuda kudzokera kumba hamuzonowirirana. Aiwa, ndati muno mudai. Ndikumbira kuti sekuru muzukuru ndewenyu anongoramba ari muzukuru kana ari mwana wenzo dzenyu kana mwana wavatete ari kuti sekuru shuwa kana ndakatadza zvechokwadi asi ndachingokumbira kuti pashamu yamuri kutaura dai mango ndinzwawo semuzukuru wenyu zvikati dzokei pasi zvishomanana mune mandirerutsirawo ndomhanya ndoita zvekudiwa nasekuru. Asi kuchema kwako kwaari kuita achikumbira ndambova neshamu ati aita zvinhu zvaanonatsoziva ndobvisa $100 kwako. Dzoita mombe 2 nehwai. Indakubvuma manje. Satruke makunguro. Uruzvinzwa shamari $700 imombe 2 nehwai kumatare kwedu kuno. Nedu hwai yobva yaita $800. Wotsvaga nekukurumidza uchimhanya
zvawawana uya nazvo dare kwamambo todedza sekuru tovapa handiti danga nechifu ndo zvatara kuti tichitotaura kuti tarichida kuti tinzwe kuti pari zvino chii chauinacho muhomwe hauna chauinacho matombomisa dare kaini titafunge tobanga ndo zvamuda kutaura but vatanichibvunza kuti uyu ndo zvamatimisira sedare kuti muabvunzei right 2 weeks kubva nhasi unouya nemombe $300 why tinoida nhasi yedare 2 weeks 14 days kubva nhasi patinodzoka kuti kudare musi wa 17 musi wa 17 unenge uchiuya nemombe handiti inenge yasara iyo $400 handiti ndoyozouya kukumbira manje kuti mambo ndachikumbira kuti pane yasara ndochawisa yakati musi wakati ndozounza yakati musi wakati ndendapedza handiti tomboratidza chete kuti tabva kudara handitika sekuru vasununguke but imi mbuya imi toda kugara takuyambirai kuita kwakadaro kwakashata muri kuzvinzwa hakuna kuita zvinhu zvakadaro munourayisana vanhu mumusha paukama hwavo kana kuchekanisa ukama hwevanhu hazvina kunaka zvinhu zvakafanana naizvozvezvo handiti mwana hakonja mari usarape mwana uyu iwe uchinyatsoziva kuti ndewako ungoti ndazviwanira ipapo kana wakabereka vana vako naiyeye ari mwana wako ukangofunga kuti hasi wako uenda kuDNA test kana zvabuditsa mari zavo tanoti mwana hasi wako handiti zvinobatsira iwewo zvobatsira dare kuti riwane matongero mamwe arinoita handiti but kwete ungogara uchingoti mwana hasi wangu wakutadza kuchengeta mwana wako nezvinhu zvisina basa handiti saka totarisa musi wa 17 yedumba anonotsvaga $300 mombe imwe chete yanouya nayo tokudedza imoya mozodii mozitora achironga kuti yasara anobhadhara sei handiti ndizvo ichifamba iri mari yakaisa tambo inouya pano tanzwana nakadumba kana waichifamba inouya pano inouya rini wayo ngaiwe nditira isusu kuno kudeadline redu remombe nehwayo remombe musi wa 17 3 days kubva nhasi kureva kuti musi wechipiri handiti vuma kurara nambuya uku takarara uku ndikarara uku musori pacho right ngatinzwe rimwe dare